Aiwa, tichida kutendai nekuda kwesapoti yenyu yamunotipa pano paSaid TV, basa richienda mberi. Nhasi tiri muno muguta reHarare, panonzi paKariga Mombe building. Pane kampani, iyi kampani zvamaimanjeka ndo iri kupedza masports, ndo iri kuita kuti basa rireruke kwamuri. Makadi yenyu mama? Tinofara makadi. Aiwa, tinofara. Muri veZimbabwe ingada kuziva kuti munonzani uyezve kampani yenyu inonzi chii, ichiwanikwa papi? Ini ndinoitwa MAIDS. Kampani yedu iri paKariga Mombe Center, inonzi World Services. Alright, inowanikwa mufloor number? Tinowanikwa mu11th floor muno muHarare. Alright. Muri veZimbabwe ingada kuziva kuti ndeapi maservices amunoprovider kumuri veZimbabwe? Isu tinoprovider ma-security guards, okay, ma-MAIDS, ma-gardeners, okay, ma-nurse aid. Kunyange vanoda kuchengeterwa kumusha, tinokwanisa kukupai futi ma-caretakers nema-nurse aid. Alright. Mane nguva yakareba sei muchiita izvi? Uye kampani yenyu yakamira sei? Is it a registered company kana kuti muri kuda kumbozama kuona kuti zvakamira sei mozoregister zvei? Aiwa, tiri registered, takaregister. Zvese netax clearance zvese tinoita neplus. Okay. Tane 4 years tiri mufield, tinotraina uye tine matraceable records evanhu vedu vatinenge tinavo. Police clearance zvese tinenge tinazvo. Okay, kureva kuti vanhu vamunoendesa kumabasa munenge makatovadzidzisa basa rachona rava vachanoita? Aiwa, tinovadzidzisa. Okay, because kunze uko sevanhu vari kunetseka zvakanyanya, especially kuwana ma-MAIDS vaiva nasisi vanotibatsira mudzimba. Kureva kuti izvezvi munhu akatokubatai panhamba dziri pascreen, munobva matovapa here kana kuti? Tinobva tatovapa MAID. Kana vachida MAID vanongotiudza chete kuti vari kuda munhu akaita sei, age nemamiriro akaita basa repamba pavo, tinotoswera tavapa munhu wavanenge vachida. Alright. Muri veZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira Wobik yauya kuipa. Aiwa, haisi kampani aya anonzi ma-fly by nights. Aiwa, ikampani ine ma-traceable records, kampani ine vanhu vari kutoshanda kunze uko. Ndingati inini why ndauya panapa zvakare inyaya yekutoti pane munhu wandoziva akatowanawo munhu anomushandira kubva pakampani iyoyi. So it's a company I would recommend you as well kuti mungave mune vabereki kumusha chaivo vakura, ani ndizvo vari kuda vanobatsira, vanochengeta, munhu okwanisa kuvapa vanhu vakadaro. Aiwa, tinokwanisa. Vangada kuziva munongovapa chete here kana kuti for a certain amount or a fee yamunenge muchivapa vanhu vamunenge makatraina? Pama-MAIDS nekafika tinoda mbichana. Okay. Pama-gardeners it's free of charge. Free of charge? Nema-shop workers tinopiwa nanenge achitsvaga basa. Alright. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira muri veZimbabwe Wobik yauya kuti zvikurerukirei imimi, handiti? Vauya kuti zvikurerukirei. So nhamba zvaunongoita unovabata panhamba dziri pascreen idzodzi kuitira kuti zvinhu zvako zvobva zvatoreruka. So munoita sei? Munoenda nemunhu kana kuti munhu vanogona kuuya kuzotora munhu pano paofisi penyu? Vanotaura zvakavarerukira, vanokwanisa kuuya pano paofisi, pane mafomu atinovafilisa. Okay. Then tinopa futi macontract form, zviya zvekuti MAID haazomuka akangoti haachade basa. Okay. MAID anovapawo mazuva ekuti vatsvage umwe musikana. Okay. Zvovawo safe kuvavari nekuna MAID wachona. Alright. Vanokwanisa kuuya pano kana kuti tinoperekedza munhu kumba kwavo. Alright. Saka izvi munongozviita muHarare chete here kana kuti Zimbabwe yese? Tinozviita Zimbabwe yese, tiri registered muno muZimbabwe. Okay. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira. Aiwa, Wobik yauya kuipa. Kana muchida security guard, kana muchida gardeners, kana muchida ma-MAIDS vanokubatsirai. Also vanoprovider nema-cleaning services zvakaita semakereke enyu, mumamosque, mumahalls, papi nepapi mudzimba. Vanoprovider cleaning services, vanongouya chenyu kungovabata panhamba dziri pascreen. Aiwa, motoona mumba menyu machena, machinja, mukereke. Aiwa, maakutotenderera mweya mutsvene unenge urimo kare, maakutendera zvakare mweya wakanaka unonhuhwirira.
So tiri kuti batai veOBIC aiwa pari zvino ndo vane chimuti, ndo vari kupa maservices akanaka kwamuri. Aiwa tida kutendai nekuda kwesupport yamuri kutipa nesupport yamuchavapa zvakare, imimi zvichikurerukirai ivowo zvakare basa ravo richienda mberi. Ndapi mashoko ekupedzisira mungada kutaura kune mhuri yeZimbabwe? Aiwa, sunungukai kuuya kuOBIC Employment Services. Tinokupai vanhu vamunoda nenguva yamunoda. Tinotenda nerutsigiro. Aiwa, tinokutendai. Aiwa, pari zvino from OBIC Uncle Saint tichiti much love.